tichiimba nziyo everyday kuti one mwanakomana waMwari ndiye ega akaberekwa oga. This is my son in whom I'm well pleased, my only begotten son. Kuti akuzoona ava vari kubwinya ava ndivanani? Kuvana Jesu vazoita billioni sei? Hallelujah. Hanzi isusu patine tichimuona sezvaari, isusu tichashandukawo kuva sega zvaari. Ndo mari dzaiparidzwa patransfiguration. Vanhu vanonetsana, unoda Jesu murungu, munonamata Jesu murungu, munotedzera Jesu haasi murungu. Kana muchida kuziva kuti Jesu akaita sei, verengai transfiguration. Ndo zvaakaita Jesu. Anopenya kumeso kupfuura zuva. Kana zvichinzi zuva rinokwadza maziso, hamusati maona fesi raJesu. Hatarisiki. Kumeso kwake kunopenya kupfuura zuva. Uchimutarisa unovhara maziso. Hallelujah. Hatarisiki. Hanzi nguo yake yakatanga kupenya kuita white kaita sezuva. Vhudzi rake ndebvu nevhudzi zvakaita zvichena. Maziso ake anenge murazvo wemoto. Ndo zvakaonekwa futi pavision yandandimbotaura. Hallelujah. Anenge vasingatende mavision ndimbodzokorora. Vekurekodha video vakurekodha. Zvandambotaura earlier, I wanted to be on the video. Kuti I don't understand vanhu vanotaura kuti havabhelieve in mavision, but vachibhelieve in Bible. Hallelujah. Because Bible, most of the Bible is visions. That is inspired by the Holy Spirit. Revelation, my vision. Daniel, my vision. But not Joanna, my vision. Genesis, Leviticus, Exodus, most of those, it's Moses who was writing. And Moses was writing based on visions. It was visions that he was downloading. Hallelujah. Because Moses aizoziva sei kuti Isaac naRebecca vakarorana sei, kana kuti Abraham kana kuti Jacob vakazvarwa sei. Angani mavision. Hallelujah. Saka tichidzokera tikanganwe mhari dzedu. Kana achionekwa Jesu, zvaakaita ndozvatichaita isusu. But haudaro ngochani manje. Hallelujah. Haudaro chitako. Hallelujah. Haudaro chenda kun'anga. Haudaro manje uchenda kumashami nekumudzimu uchinovhunzira kuti ani ngati mudzifambira nyaya dzacho. Iyi vhesi iyi hainyorerwi vanhu vakadaro. Yakanyorerwa vanakomana vaMwari. Vanofamba nemweya ndivo vana vaMwari. Mweya wacho unogamuchirwa sei? Ndozvatiri kudzidza nhasi. Hallelujah. Handei kumberi vhesi 3. Verse 3. Mumwe nemumwe wetariro iyi kwaMwari. Yes. Unozvichenesa sezvaakachena iye. Umwe neumwe ane tariro yekuzoshanduka kuti afanane naJesu, anozviita sezvakaita Jesu. Nekuti Jesu akari mutsvene, anozvichenesa. Ndinogara ndichiparidza, be holy for I am holy. Takavaudza mai vavo pafoni, ndikati isusu mharidzo dzedu ndedzekuti be holy for I am holy. Machechi mazuva ano angova masociety, angova maclub. Vanhu vanosangana vachichinjana vakadzi, vachichinjana varume. Vamwe vasikana vakutoti kana uchida kuroorwa unoenda kuchechi. Vakomana vachiti kana uchida musikana wekuroora unoenda kuchechi. Vanhu vachingosangana. Vamwe vanoti kuchechi ndiko kunosanganwa nevanhu vekuita business now. Ndakanzwa vamwe vachitaura mabusiness, vakuita inonzi chipo. Ndakanganwa group racho. Lokuti vanenge vachiita vachinamata, vachiita lunch hour prayer meeting, vachiita chichichi. Imba yaMwari yava imba yemakororo yekuti vanhu vanotsvaga marimo. This is about holiness. Ivo vanoda kushanduka kuva saJesu Kristu vanofanira kuzvichenesa. Hallelujah. Ezvinozvi dhiyabhorosi akangwara. Dhiyabhorosi manje ari kusimbirira vanhu achivapedzera nguva kunyaya dzemweya, but kumweya kusiriko. Nekuti isu tinoziva kuti mweya mutsvene waMwari unouya kuzobvisa vanhu muzvivi. Simba remweya mutsvene chairo rinoonekwa pakubvisa munhu muzvivi. But vanhu vari kusimbirira manje kusimba ngatiite spiritual warfare. Ndakaroiwa namaiguru. Maiguru akandiro, sekuru wangu akandinokora tsoka. Ndinoda deliverance. Mugoita 5 hours muchechi,
muchiita deliverance yekuburisana madhimoni. Yes, dhimoni rinobuda but rinodzoka. Jesu akataura kudaro. But uyu manje anozvitsvenesa. Nyaya iripo ndeyekubuda muzvivi. Nyaya iripo ndeyekusukwa neropa raJesu. Nyaya iripo ndeyekuzara nevhangeri. Because ndokutsveneswa kunoitwa munhu ka. Munhu anotsveneswa nekuzara vhangeri. Akuziva kuti shoko raMwari rinoti kudii. Kana munhu akauya akanditi shamwari, ndakaba TV, ndakaiburitsa kubasa. Hallelujah. Inowanzoita hayo 60,000, 70,000. But iwe ndogona kuitira 500 rand. Uchaita sei? Ndo nyaya iripo panapa yatiri kutaura panapa. Hallelujah. Asi zvekufadzana zvekuitirana zvinhu izvi, nyaya yekuenda kudenga haisi ice cream gospel yekutaurirana abundance, nekutaurirana kuti mwanakomana waMwari kana waye mwana waMwari uchaita mari, uchaita madouble story, uchaita mansion, ukaona Range Rover yakapakwa panze, woenda unoibata kuti I claim you, I receive. Wobvatanga kufamba nemaRange Rover, wowana matenda, woita no, asizvo zvakauya Jesu kuzotifira pano panyika. Jesu zvaakauya kuzotambudzikira, kuzofira panyika, inyaya iyo iyi. Mumwe nemumwe une tariro iyi kwaari unozvichenesa sezvaakachena iye. So if Jesus is holy, handisi sezvaakaita iye Jesu, handiti? Iyi yatopedza nyaya inotaurwa nevanhu iyaya. Tinongoedza tiri vanhu venyama. Bhaibheri iri handisiri ndakarinyora. Ndotaura kuti unozvifananidza nani? naJesu. As he was here on earth, you should be. If you cannot be like he was here on earth, forget about going to heaven. Finish. Yatopera. Kwa kutoda kutotsvaga kuti kana uchikurirwa nemhamba, Jesu aikurirwa nemhamba here. Kana uchikurirwa nembanje kana madrugs, utofunga kuti Jesu aikurirwa nembanje here. Yatopera nyaya yacho. Kana uri mukadzi anoda vamwe vakadzi, utozvibvunza kuti ndozaita Jesu. Kana uri murume anoda vamwe varume, utozvibvunza kuti Jesu ndokafambiro kaite. Kana kasingo utoita yuteni. Zvotopera nhasi. Hallelujah. Amen. Kana uchimbotsengerwa midzi nevabereki, kana muine matewe nengoma dzamunoridza kumba, kana muine tsvimbo nehari, kana muine zvinhu zvamunoita zvechivanhu, muchimboti taakumboita marituals, motobvunza kuti Jesu akamboita marituals here. Hallelujah. Ande kumberi. Verse 4. Verse 4. Mumwe nemumwe unoita zvivi unodarika nomurayirowo. Yes. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Mumwe nemumwe unoita zvivi unodarika murayiro. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Inoda explanation here. Ukanzi usaurai, iwo wauraya, wadarika murayiro. It's as simple as that. It's as simple as that. Ande kumberi. 5. Munoziva kuti iye wakaoneswa kuti abvise zvivi. Yes. Mahari hamune zvivi. Mahari hamune zvivi kana muna Jesu. Ndonyaya kuramba chiparidza ini. Ko unogozoita muKristu sei? Iwe uchiti unoti holy holy musi weSunday. But Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday zvivi zvega zvega. Muneighborhood vakutokuziva kuti baba ava havabviri. Muneighborhood vakutokuziva kuti mai ava havabviri. Kureruka kwokuti kana neti mukomana tomurodhi twakutoziva kuti tinongopfuura nepana mai ava. Kana tadauramura. Hallelujah. Asi muchechi unenge wakachena zvakanaka. Very presentable. Ndakambonzwa mumwe achitaura achiti choir girls in the church singing praise and worship. Handisiye macheya kudo kwepraise and worship. Akufana kugara vanhu vanenge vari hangover. Friday, Saturday night ari mubhawa ari muclub. Sunday morning mukurumidza kupoda kuti uende kuchechi. Osumuka achiita praise and worship. Mahari hamuna zvivi. Mahari Jesu Kristu hamuna zvivi. Saka iwewe kana uchida kuzofanana naKristu,
unofanira kutoita make sure kuti wafanana naKristu paakafamba pano panyika. Ndakamboparidza rimwe zuva ndikati prototype. He was a prototype. Kana vachigadzira maselfoni vanotanga vagadzira 1. Kana malaptop, kana motikari, kana anything chinoinventwa kunotanga kugadzirwa 1. Ndo inoitwa spec rese. Wochizoti ngatichisa mass production. Sezvakaitwa naMwari, vakagadzira prototype Jesu Kristu. Ndobva afamba pano panyika. Achiti vanhu vakamuti, kana uri mwanakomana waMwari, profita kuti ndiani akuroora. Iwo ukanzi mbama, woda kudzorera nechibhakera. Watofoira. Kana ya mass production, iyi inenge yakutodzira Egypt yokandwa mudini. Hallelujah. Achisvipirwa mate. Kunzi ndiwo izviti mwanakomana waMwari. Kana wachiti uri mwanakomana waMwari, profita kuti ndiani ari kusvipira. Iwo ungasvipirwa unoita sei? Watofoira. Hallelujah. Haisi nyaya yekungoti thunder fire because munhu akusvipira. Munhu akamukata parodi, wamutomukesa. Do you know who I am? I am a man of God. Do you know kuti ini ndogona kudeclare kuti upenyu hwako from now on? Hey, do you know kuti churches right now, there are people who are living in misery because of an man of God in church mouth? When the man of God achita awufa wakachata kusvika wadzoka kuzondikumbira ruregerero. Hey, witchcraft in the church. Witchcraft. Simba raMwari rotanga kushandiswa nemunhu kuita zvaanoda. God did not give us the power of the Holy Spirit to achieve what we want. It's to advance the kingdom of God. Ukangona munhu akuita zvinhu zviri self-serving chete atobuda mugwara raMwari. Hallelujah. Amen. Mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika murayiro. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Munoziva kuti iye wakaoneswa kuti abvise zvivi. Maari hamune zvivi. Hallelujah. Hadi pa verse 6. Verse 6. Mumwe nomumwe unogara maari. Yes. Haite zvivi. Simple. Mumwe nomumwe unoita zvivi. Yes. Haana kumuona kana kumuziva. Kana kutombouza, haungakambosangana naye. Hallelujah. Zvakaoma. Mharidzo dzinosiyana. Dzimwe mharidzo tinomboparidza dzekuti munhu wese anobuda achiti yes. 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 Mweya Mutsvene waMwari wati imboparidzira vanhu vakuita too comfortable. Vanhu vakurelax. Vanhu vanofanira kuparidzirwa mharidzo dzekuti kana kumhoresana muchechi kunonetsa. After mharidzo yapera mumwe nomumwe anenge achikochema nhama yake mukakomana. Ticharipinda here denga vakomana. Mharidzo chaiyo inofanira kurova munhu igomurwadza agobuda musodzi. Noti mharidzo dzinenge dzichikodza munhu wese kuti it's okay, it is well, everything is well, everything is fine, everything abundance, hey joy, hey happiness, munhu wese zviri zvakangonaka, zvese zvakangonaka, vanhu vachirarama upenyu hwezvo. Disco everywhere. Vanhu vachingofara. Vachibuda muchechi vachiputisa mbanje dzavo, vachiputa fodya. Ndakamboenda kune imwe chechi. Attended this service in Santon. Tapinda paya chechi yaitwa yakarova fast yapera. Good praise and worship. Achiridza band ravo, they were very good, very talented. Ndobva asumuka mufundisi wacho aingoita kunge motivational speaker also. Anga ine maslides, anga ine mascreen zvakanaka. Vapedza tiri kubuda paya tichiona dzimwe shasha dzakutotanga kutobatidza fodya padhoo rechechi vachitobuda. Ndikati hey vakomana, apa shoko raMwari nechiti muviri wako itemberi. Hallelujah. Mara hamuna chinhu. Saka iwe kana wafunga kuteera Jesu utosiyana nezvi. Enhanzi yakaoneswa kubvisa zvivi. Mumwe nomumwe unogara maari haiti zvivi. Mumwe nomumwe unogara maari haiti hazvichatoiti kuti uite zvivi kana uri maari. Hey, mavhesi asingadi kuparidzwa mumachechi waya. Hallelujah. They would rather sit down the whole Saturday kuti haisisu hatibike, hatitsvaire kana kuwacha hembe hatiwache. Hanya kwavaenzi vakauya nenzara hativabikire.
but zvivi vakazara. Nguruve hatidye, munodya maribs, maiwi, hochi, yakamhora, yakamhora. Vachibva ipapo vari kubatidza, vari kuvhura pilsner. Hallelujah. Vachibva ipapo vari kuvhura savhani. Haudye poku, but uri kumwa doro. Tears. Dai She vatinzwira mwoyo. Mumwe nomumwe unoita zvivi. Mumwe nomumwe unogara maari haiti zvivi. Mumwe nomumwe anoita zvivi haana kumuona kana kumuziva. It means haatozivi Jesu kuti ndiani. Saka haatotenderwi futi kutoparidza kana kutaura nezvaJesu. Dai She vatinzwira mwoyo. Dai She vatinzwira mwoyo. Mukereke yaMwari tese tive tinoyambuka pabvesa. Ini kana chiriva kuyambuka ndisikureva kuisikipa. Ndikureva kuyambuka pekuti munoziva pane pamwe pekuti so kana muchitaurirwa kunzi mauya muinterview makagara panapa toda vanhu vakadai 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 pane pataurwa chausina wosumuka wobuda handiti. But kune vamwe kuti pane pachitaurwa vane vachiti tinazvo dai vanhu vese vari mukereke yaMwari vasvika palevel iyoyo yokuti pane pachitaurwa kudai so munhu wese akagara ari comfortable. Pakanzi upombwe munhu wese kuti yes takakunda upombwe. Pakanzi kuroya munhu wese kuti takakunda kuroya. Kunyema takakunda kunyema. Vanoreva nhema, vanouraya tozati hatiite izvozvo. Vanoba hatimire munhu. Haleluya. Nyange ukaenda mhotel ukaona tauro rakanaka sei ari pedzisire rawira musuitcase mako. Haleluya. Zvinofanira kutaurwa zvinhu zvakadaro. Unless kana ari madisposables, maybe because you paid for them. Those ones maybe you can help yourselves too. Amen. Zviri kwauri. But kana zvaasenge matauro nelinen zvinofanira kugaramo ndezvavoka. Kana cutlery. Ona munhu wapinda mumba uri kupiwa tea mumba memunhu woona spoon yakanzi Zimsani. Tapinda muZimsani. Hauzobvunze zvako. But uri kukuronga nespoon yakanyorwa kunzi Michael's Hotel mumba mako. Asi mumba mako hamusi Michael's Hotel. Zvinofanira kuparidzwa zvinhu izvozvo. Because vanhu vaMwari vanouya kuchechi 20 years vasingazvizivi. Haleluya. Pamwe mumwe ndo chinozomutadzisa kupinda denga. Ngazvitaurwe zvinhu izvozvo. Ende munhu kamweya kekuba zvakanoita manje. Kamweya kekuba kanosvitsa pakuhota zvinhu zvausina basa nazvo. Zvausina basa nazvo. Una munhu anotuta 20 mastepla mumba make. Chaushandisa stepla chii? Munoziva kuti kutaura nyaya yakadai izvozvo kuti kunge ndikupenga, but dziriko dzimba dzakadaro. Wasvika kumba kwakuona ari chipancha chekubasa chekuofisi. Pancha unoishandisei? What do you use it for? But we are all budget. Ngoda kuba ndatora something. Kana wapiwa kubasa, it's okay. Ask for permission. Amen. Not kungotora. Tora. For what? Zozodi. Kungozitadzisa kuenda kudenga. Handi pamberi. Verse vana vaduku musasauswa nomunhu. Vana vaduku so zvazvinoita manje. Kana iwewe watendeuka, because remember kuberekwa kutsva is being born again, and you are now born into the kingdom of God. It means ndo pauri kutotanga kuzvarwa. Ndakambotaura nyaya iyoyo pabirthday rangu handiti. Ndikati sinoverenga makore, but Mwari haverenge makore wai. Mwari kana usina kuberekwa kutsva kuna Mwari wakafa hatokuverengi. Anozokuverenga musi unoberekwa kutsva. Saka apa kana ndichiti vana vaduku, ndiri kutotaura kuti vana vaduku kana wakaberekwa kutsva last year uchiri mwana mucheche. Kana wakaberekwa kutsva this year uchiri mwana mucheche. Kana wakaberekwa kutsva 5 years ago, still uchiri mucheche. Hallelujah. Saka pari kunzi vana vaduku, hakusi kutaurwa vekusunday school, kutaurwa vana vaduku vakaberekwa kutsva manje manje. Pane nyaya futi yandiri kurangaridzwa nemweya mutsvene waMwari kuti nditaure. Remember futi kuti muchatarisa makore. Kune mumwe munhu akaberekwa kutsva 10 years ago but achiri mwana muduku.
because development yake iri kunonoka. Taitaura nemutungamiri wemuCape Town, anogara achitaura nyaya iyoyo yekuti hamuno here mwana akadaro, because mukereke yaMwari hamufaniri kuva nemwana akadaro. Vanogara vachindibvunza nyaya iyoyo yemwana asingakuri, mwana anosvika 20 years achifitwa nesipunu, mwana anosvika 20 years asingagoni kufamba, achiri kungokambaira, achiri kungopfeka mapambasi. Hatisi kutaura zvinhu zvemunyama, tiri kutaura zvinhu zvemumweya. Hallelujah. Mwana anoti akakamhina haagone kunamatira kukamhina kwake. Mwana akaita headache. Of course, listen, we need to understand zvinhu zvemweya zvine malevels handiti. Kune zvimwe zvinhu zvokuti unoona kuti izvi zvakuda mutungamiri. Hallelujah. Ukaita mudumbu first day unogotanga wagoti mudumbu unamata woti mudumbu pora handiti. Ukaita flu unogona matiro ukaflu yako handiti. Kuti chese ukangohetsura munhu waMwari ifanafana hetsura. No. Inino futhi as a man of God, I need to train you kuti ukure. Zvinoitwa nevanhu vanoda power. They want to have power over you. So they want to make sure kuti zvinhu zvese ndiani kari pamusoro pako. Do you know that God wants to bring you to a level that you are at, that I am at? Kana ndichikwanisa kunamatira munhu kuti apore, Mwari ada kuti iwe uzonamatira munhu apore. So part of my job is to train you and raise you to that level as well. Kusvikira duro yako yakuzorwa newe, iwe ungomuti wonezita naJesu. Zvandinoita izvozvo zvezvigoni, kwati takaberekwa nemudzi umwe chete. Iropa rimwe cheteka. Tiri vana vaMwari tese. Handisiri ni Jesu wacho inini. Inditoriwo tiri vakoma nevanin'ina. That's why we are called brethren or brothers. Hallelujah. Tatoenda tese kuna Joseph. Kuna Mwari papa patakaparidza Joseph. Umwe ndi Naftali, umwe ndi Zebuluni. Hallelujah. So, ande pamberi. Vana vaduku musatsauswa nomunhu. Yes. Uyo unoita zvakarurama wakarurama. Saiye akarurama. Saiye Kristu wakarurama. Uyo unoita zvakarurama wakaruramawo saKristu wakarurama. Zvozvo vanozvikudza. Hakuzi kuzvikudza. Ichokwadi chiri mushoko raMwari. Hande kumberi. Verse 8. Uyo unoita zvivi ndowadhiyabhorosi. Uyo unoita zvivi ndowadhiyabhorosi. Iwe iri pafeya. Ukamona munhu achiita chivi chete, utoziva kuti mwana wadhiyabhorosi. Hakusi kutuka munhu, hakusi kujaja, ishoko raMwari riri kutaura kudaro. Hande mberi. Nokuti dhiyabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga. Dhiyabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga. From the beginning, he is a sinner. He has been sinning and he only gives birth to sinners. So when you see someone sinning, you now know who's his father. Mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa. Yadzokorodzwa futi zvakotaurwa paya kuti akaoneswa Jesu kuti aparadze chivi. When God said, "Let there be light," it was so that light appears. Why? So that you can see. Jesu paakaintroducwa munyika, ndo chiedza chakaintroducwa kuti tione, tizive kuti chivi icho tibva tasiyana nacho. Hallelujah. Uyo unoita chivi ndiyadhiyabhorosi. Pafeya. Zvinogona kuzoti hatichaudzedu vanhu murodi kuti iwe uri mwana wadhiyabhorosi, uri mwana wadhiyabhorosi. But takutozviona. Ini chinofamba murodi kudai so, ndikatongoona munhu achiita chivi, ndotongoziva kuti mwana wadhiyabhorosi. Mumwe akazonditi last week zvikanzi don't judge, ndikati no, that's not judging. Judging kutaura kuti baba chakumbira ari kuenda kudenga. That's judging. Ndiri Mwari here. Ndakazviziva sei kuti vari kuenda kudenga. Kana utaura kuti baba chakumbira ari kuenda kugehena. That's judging.
Asi baba chakombera ndikavati mimi ndavaona vakabata ngoto ndikavati muri kumwa doro muri chidhakwa. That's not judging. Handiti ndikaona baba chihore vachidanana nevamwe varume ndovati muri ngochani. That's not judging. And even I can go as far as saying ngochani hadzipindi denga. That's not judging. But ukazokuti iwewe denga rakavharika pauri, that's a different story altogether. Now that's judging. What is going to happen on Judgment Day? That is judging. That is what we are not allowed to do. But ukaona munhu achiita chivi womunyevera mushamwari zvauri kuita izvi zvinoendesa kugehena siyana nazvo. That's not judging. Idhiyabhorosi ari kukonzera doctrine yakadaro kuti ipinde mumachurches so that people can sin vasingatambudziki. So no, do not judge. Do not judge. Katisiye zvakangodaro. Munhu wese, let's just love one another. Come as you are. Come as you are. Yes, come as you are, but don't remain as you are. For we are a hospital. We take sick people. We take casualties. We take broken bones. We take broken elbows. We take, hey, kanaenda kambochikoka foot. But what kind of hospital are you if a man comes with a broken leg today, 2 years later that leg is still broken? Close that hospital. Mai vanoya nemwana wavo ane diarrhea opinda muhospital. Doctor, mwana wangu ari kurwara. No, don't worry, ngauye timurape mwana wangu. 2 years later mwana achingori nediarrhea. Hospital ngaivarwe. Ngaivarwe hospital. You come, you have a course yaunotora paunopiwa mishonga yako, kana iri mapirizi, kana ari antibiotics, kana ari usually vanoti kana 5 injections handiti. Eventually wopedzisira watopedza wotozo kune vamwe vanotozopedzisira vakuti no iwewe wapora but finish your course handiti, but uchipora not kuti unenge uchingoramba periods after periods after periods, injection after injection after injection after injection, urungoramba uchingokugudzira mushonga uchingouya muhospital. Kana uri mubhedha wopiwa mubhedha muhospital 20 years uri pamubhedha muhospital. Hameno makambozvinzwe. Hallelujah. Amen. So you come as you are, but with hope to change. You come as you are, but then we see progress. We see change. Kana munhu anga usina kugeza unopinda mushawa utangoumbichana mbichana ogeza musoro ochena, ogeza kumeso ochena. Hameno pamwe vamwe munotanga netsoka handisi, ini indotangawo nemusoro nekumeso uchigeza muviri mbichana kusvikira wachena wozobuda. Hallelujah. But kana iri bathroom hamenoti shawa rudzi yekuti unoita 2 days 3 days hausati wachena, shawa iyo ngaiparadzwe zvayo. Saka uyo unoita zvivi ndowadhiyabhorosi. Nekuti dhiyabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga. Mwanakomana waMwari wakaoneswa nemhaka iyi kuti aparadze mabasa adhiyabhorosi. Hallelujah. Amen. Verse 9. Verse 9. Mumwe nomumwe wakaberekwa naMwari haaiti zvivi. Mumwe nomumwe wakaberekwa naMwari haaita zvivi. Nokuti mbeu yake inogara maari. Nekuti mbeu yaMwari inogara maari. Haagoni kuita zvivi. Haachatozvigoni. Nokuti wakaberekwa naMwari. Nekuti wakaberekwa naMwari. Hallelujah. Amabhonzo kani. Takati tinoda kunamata Mwari handiti. Amen. Takati tinoda kuteera Mwari. This is the word of God. Amen. The whole world is full of men of God who will give people messages of hope, messages of joy, messages, good messages, messages that will make people go home smiling, messages that will make everyone feel good about themselves and their current situation. But does it save them from death? Does it save them from going to hell? Hallelujah. Zvaiva nani hazvo uye men of God akaita sei anoparidzira vanhu vagoita vashoma vamwe vachibuda. Hallelujah. But uchivaudza zvinovaendesa kudenga. Vashoma ivavo vaende kudenga. Ndinorangarira mumwe murume aigara achiparidza
achitaura kuti baba vanotumwa namai kuenda kunotenga madomasi. Umwe murume anouya negonyeti rakazara madomasi akaora ese rigounzwa pamba. Dzimai boy ndauya nemadomasi, unouya ne2000 madomasi akaora. Amai mwana vachiti vabike vanocheka rekutanga, rakaora. Tora rechitu rakaora. Kusvika gonyeti rese riperi. Oti mapedzerei nguva, mapedzerei mari. Asi kune kamwe kababa kasina mari zvako, kanoshoreka, kanoenda pamusika, kanonotenga 1 domasi, roputirwa munewspaper, roiswa muhomwe, wouya naro kumba, woti mai, ndikuona panext door vauya negonyeti, ini nhamu ndangoya ne1. But mai vanokutunura, voona 1 iroro rakanaka, vanoricheka vagobika vagoita supu. Hallelujah. 1 domasi iroro rakanaka, riri better than gonyeti rakazara neakaora. Amen. That is the world we live in today. What we call Christianity today. Madomasi akaora ega ega. Because havapasa. Uyo unoita zvivi ndo dhiyabhorosi. Nekuti dhiyabhorosi unoita zvivi kubva pakutanga. He is the father of lies. So they lie because their father lies. Ndibaba wengochani, saka vane tongochani sababa wavo. Simple. Baba wavo vanodhakwa, saka ivo vanodhakwawo sababa wavo. Baba wavo vanoita zven'anga, saka ivo vanoitawo n'anga sababa wavo. Dhiyabhorosi, mabasa adhiyabhorosi kana. Baba wavo vanochiva, handiti vakachiva chigaro chaMwari, vakati ndichaisawo chigaro changu kumusoro, saka vanochiva sababa wavo. Hallelujah. Vanozvikudza, vakati ndichafanana newe kumusoro-soro, sababa wavo vanozvikudza. Hallelujah. Vachizvisa pasiripo. Hallelujah. Kuzopedzisira nzi wawa seiko iwe? Wawa sei? Taikuona kunge unoshamisa, asi wawa semheni kuti bva. Hallelujah. Umwe neumwe wakaberekwa naMwari haiti chivi, nekuti mbeu yake inogara maari, haagone kuita zvivi nekuti wakaberekwa naMwari. Iyi haisi mharidzo inonzwi kwamachechi akawanda. You will travel from America to Singapore. You will travel from Britain to Brazil. You will travel from Nigeria to wherever to find someone who preaches this. Amen. But it's in the word of God. Amen. That is the word of God. Amen. That is the word of God. God is holy. If you are Zimbabwean, you give birth to Zimbabweans. If you are South African, you give birth to South Africans. If God is holy, how can he give birth to something that is not holy? Hallelujah. So if you are a child of God, you need to resemble God. Uchitofamba pano panyika, vanhu vachitoona unoti una kamuZimbabwe nani? Unoona zvinoita maZimbabwe zvavanoita so. Handi munotaura muchidaro. There are characteristics and personalities that are associated with you. I also have Nigerian friends. They also have characteristics and personalities associated with them. We have that brother from Malawi. I have friends from Malawi as well. That other brother from Malawi as well. There are personalities and characteristics associated with them, right? Somalians, the same thing. So, likewise, if you are a child of God, there are characteristics and personalities associated with being a child of God. People should see that you are a child of God. And how do we see? We look at the nature of God. You should exhibit the nature of God. God is forgiving. How can you be a child of God that you cannot forgive? Last week, Maramba did forgiveness. There is no love without forgiveness. There is no love without forgiveness. Forget about it. Forget about it. There is no, the beginning of love is forgiveness.
ndanchiseka manje manje vana vangu vachiudzwa namai vavo kuti baba venyu vakamboitawo vamwe vasikana vasati vasangana neni. Ndobva vaudzwa uzi zvatsikana neniwo ndakatomboitawo vamwe vakomana ndisati ndasangana baba venyu. Ndiri kuedza kuti chii? There is no love without forgiveness. Saka iwewe manje uri kutanga kusangana nemunhu unoti wakambodananira mina nhingi, wakambodanana hazvichatoi. Love yatoparara ipapo. Wesi kana vakatombotadzirana, vamwe kana takawanana tiri mhandara zvitori nani, kune vamwe vakatowanana tisiri mhandara. But kuti ite love chaiyo utofanira kutokanganwirana kuti shamwari unoziva ndinokuda asi chisina basa. We forgive and we move on. That's what Jesus Christ did. He started off by forgiving. He started off by forgiving. So if you love, you forgive. Amen. If you cannot forgive, then that is not love. And you can be. Chapter 10:9. Yeah. Vana vaMwari vanoonekwa naizvozvo. Yes. Navana vadhiyabhorosi, mumwe nemumwe usingaite zvakarurama haazi waMwari, naiyewo usingade hama yake. Naiyewo usingade hama yake. Zviri kubva zvangoenderana nezvatari tichitaura. Vana vaMwari vanoonekwa nemacharacteristics aMwari, vana vadhiyabhorosi vanoonekwa nemacharacteristics adhiyabhorosi. Umwe neumwe usingade hama yake atoratidzwa kuti mwana wani. Hallelujah. Amen. Handei kumberi. Verse 11. Nokuti ndiro shoko ramakanzwa kubva pakutanga. Yes. Kuti tidane. Yes. 12. Tisingaiti saKaini, wakanga ari woakaipa. Yes. Akauraya munun'una wake. Wakamurayireiko? Nokuti mabasa ake akanga akaipa. Asi omunun'una wake akanga akarurama. Hallelujah. People need to understand that Cain was of the devil. Pakakonzera kuti vanhu vataure nyaya dzisina kunaka futi ipapo. Vanhu vakatanga kuti Cain mwana wadhiyabhorosi nekuti dhiyabhorosi akarara naEve. That's not true. Nyaya iripo ndeyekunzi uri mwana wadhiyabhorosi because unoita zvivi sababa vako. So the spirit inokutonga. Hallelujah. Just like Abel, anga mwana waMwari, why the spirit inomutonga? Abel waita zvakarurama. Hallelujah. Amen. So Cain kuratidza kuti anga ari mwana wadhiyabhorosi akavenga munun'una wake akamuuraya. Ukatoona uchivenga mumwe munhu utoziva kuti uri mwana wadhiyabhorosi. Unofanira kutotenduka. Ngapashayikwe munhu waunovenga. No matter what they do to you, no matter what they say about you. Hey, dai muchiziva zvimwe zvinhu zvinotaurwa nevanhu pamusoro pangu, vamwe mune kuda musodzi. But shoko raMwari rinoti handifaniri kuvavenga. Ukatongoona ndakuvavenga chete, ndatova mwana wadhiyabhorosi. Ndine mumwe kuchechi kwandaimbooenda kwandakazoregera kuenda because ndaitaura shoko raMwari as it is. Zvichirwadza vanhu. Musi wandakati handichauyeko, vamwe vanotaura kuti vakaita party celebration. Hallelujah. But handivavengi. Ndinotofanira kutovachemera kuti dai Mwari avanzwira ngoni. Hallelujah. Ndikavavenga ndato mwana wadhiyabhorosi. Nyangwe vakakuvenga zvakadii, haufaniri kurivenja manje uchidzorera. Hallelujah. Aiwa denga haripindwi nyore iri. Because kungade kukapinda vanhu vakawanda. Ndosaka zvainzi nzira yakapamhamha nenzira yakaita sei yakamanika. Hallelujah. Amen. Hazvizvi munhu wese izvi. Kana Jesu akavhunzwa, vakazoti vadzidzi vake vakati but zvamuri kutitaurira izvi vakomana. Saka achazvigona ndiani? Zvikanzi ndezvavakazvipiwa. That's why we pray for baptism of the Holy Spirit. Because sure, I can assure you, nenyama neropa zvigoneke zvinezvi. You cannot. But with the power of the Holy Spirit. And
Verse 13. Musashamiswa hama dzangu kana nyika ichikuvengai. Don't be surprised. 14. Tinoziva kuti takabva murufu Yes. tapinda muupenyu Yes. nokuti tinoda hama. Yes. Uyo usingade unogara murufu. Yes. Ndomamwe mashoko akadinyaradza manjaya. Ndichiti umwana kuzvotinenge tiri kuvengwa nevanhu vanaivhunga kuti tiri kunamata Mwari tese. Kuti chiri kuitika shoko raMwari robva ratiti don't worry, iwe wakabuda murufu kaiwewe. Ava vachiri murufu ava. Haleluya. Iwe vachiri murufu vasiye. Ndo mafruits ekuva kugara murufu. Vakafa kavana. Siya vavengi. Haleluya. Zvinoita kunge ndiri kunyomba vanhu kana ndiri kudii, but shoko raMwari handisiri ndiri kudaro handiti. Amen. Hande kumberi. Verse 15. Mumwe nemumwe unovenga hama yake. Yes. Muurai. Muurai. Ukatoona wavenga hama yako muurai. Isi tinobva kunyika yakaoma vakomana, nyika yatinobva isusu. Inyika ine vanhu vekuti hama nehama dzinoenderana kun'anga, hama nehama dzinotsvagirana mushonga, hama nehama dzinovengana. Haleluya. Amen. But ukangona wavenga hama yako watomuurai, to God you are considered a killer, a murderer. Hate is equal to murder. To God, if you hate someone, you might as well have killed them. There is no difference. It's the same. Mood yotochinja. Achingosvika so munhu pamwe wangu achifara, makadi. Nandi beta kutobva panapo. Watomuurai. Hande kumberi. 15. Mumwe nemumwe unovenga hama yake muurai. Munoziva kuti hakuna muurai uno upenyu usingaperi. Hakuna. Ugere maari. Hey, if you are a killer, there is no eternal life for you. Forget it. Now, if we have established that for killers and murderers, there is no eternal life. Haters, there is no eternal life for you as well. Because Mwari ati anovenga ne anouraya vakafanana handiti. Saka forget. Ukangona watongovenga munhu chete, utoziva kuti hapachisina eternal life. That's why now maona zvakuconnecta to last week. Pairatidzwa naMwari paya kunzi regerera nhingi. Remember that testimony. Why? Because God wants me to have eternal life. Makuinzwisisa nyaya yacho manje. So God will be saying, no, iwe uri mwana wangu manje iwewe. Handingakutenderei kuti this is not your portion. Haungaite izvi manje. Nguruve ndo dzinotambira mumadhaka, iwe haungafariri kutambira mumadhaka. Iwe uri mwana wangu unofanira kuchena. Hallelujah. Si hako nguruve dzitambire mumadhaka, but iwewe manje no. Hande kumberi. Verse 16. Ndo zvatinoziva rudo nazvo. Yes. Kuti wakatipa upenyu hwake. Yes. Nesuwo tinofanira kupa hama upenyu hwedu. Hey, Kristu akapa upenyu hwake kwatiri. Ndo rudo kawo. Amen. Saka isusu manje kuratidza rudo tofanira kupa upenyu hwedu kune vamwe. Maoda nyaya yazodzoka iya yekuti men of God vanofonerwa pakati peusiku but no, I'm supposed to sleep, I love my sleep. But wakuchiti manje, no, I cannot choose self over someone else. Kana paine chinhu chinokwanisa kubatsira munhu uyu ndakutofanira kuchiita regardless yekuti yanga iri nguva yangu yekuti ndidye kana kuti ndirare kana kuti ndidii. Ukaona wakukwanisa kurasira upenyu hwako vamwe vanhu, wazokwanisa kupinda murudo manje. Ndashanda, ndatambira mari yangu, ndofara, ndapiwa mari yangu, ndakunodya nemhuri yangu, but mwoyo wangu ubva wati mudikani uyu haana, rega ndimukamurire. Ndo rudo irworwo manje. Haleluya. Makunzwisisa? Amen. Ishe vobva vakazonditi mai ava zvikanzi
ndazoona rudo pamuri kuti Mwari vakakupai zvavakakupai, but mwoyo wenyu ndobva warwadza kuti hamungazviningiri nemega. Ndorudo macho. Kuti Ishe manje kana vakupa upenyu husingaperi, iwe uchifara neupenyu husingaperi hwawapiwa, obati but I can't enjoy this alone. Ko ndikaudzwawo vamwe, ko ndikapupurirawo vamwe, ko ndikaparidzirawo vamwe. Ingangoita revelation yekuti ndinongoiwana ndega ndigofara ndiri ndega, ko ndikaudzawo vamwe. This is good news. Yobvenzwa gospel. Hallelujah. Amen. Hande kumberi. 16. Ndo zvatinoziva nazvo, ndo zvatinoziva rudo nazvo kuti wakatipa upenyu hwake, nesuwo tinofanira kupa hama upenyu hwedu. Yes. Asi kana munhu ane pfuma yenyika akaona hama yake ichishayiwa, akamupfigira tsitsi dzake, rudo rwaMwari runogara seiko maari? Yabuda zvakare nyaya iyi. So to those of you who have, and you see someone lacking, utadza kumupa, wamupfigira tsitsi. Unonzwisisa? Ndo nyaya yataimbotaura nababa chehore yevanhu vari rich. Kuti vanhu vari rich, if you will notice kuti in life so, it's actually people, poor people, who are more giving than rich people. Makambozviona? Poor people are more willing to share than rich people. Usually rich people, they are obsessed with making more and keeping their wealth to themselves. Umwe munhu anokwanisa kutoti mese makadai ndogona kuti 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Budget yake ichiramba iri right. But hazvimo maari. Asi unoona uyoyo anenge aine 500 rand achita 10 rand, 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 which is even worth more in terms of value of comparison to what he has in proportion to what he has given out, and it compared to uyo anga aine mari. Ezvinezvi tinonzwa kuti kuna Elon Musk has got billions and billions and billions. He can come and line us up, all of us Africans, and he can give us $100 each. And you still remain rich, but you will never do it. But you will have someone who doesn't even own a house, who doesn't even own a car. He will come and say, my brother, here is something for you to eat. You see how life is. So funny. William Gates can actually say, all of you Africans, line up. I can give you $2, $2, $2, $2, $2, $2, $2, $2. But you'll never do that. But you'll find an old granny who doesn't even have kana chi, kana mombe zvayo. She's cooked her food. The other day I went to, what is this place? What is this place? I can't remember. It's called, I think, Dragon City or something. I can't remember the name. I was looking for something there, but I was so hungry. I was so hungry. Hey, unoziva kana kune nzara ye fasting. Kune nzara yekuti hausi pa fasting. Muviri uchinyatsozwa kuti I'm not fasting, but ndine nzara. Nzara yandirova ndikufamba. Then these two ladies, they looked at me. I don't know what happened. I was just praying to God and I said, God, I'm so hungry. I don't know what to do, but I'm hungry. Anyway, let me finish what I'm doing. And these two ladies just said, you know what? We bought this food, but they put the wrong sauce. We don't like the sauce they put for us. Do you want? Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Anyway, ngatidzokere kushoko raMwari. Ande. Verse 18. Wana waduku, ngatirege kuda